vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndigere kumaruzeva, izviwo ndo zvandakaita. So mukoma Nashi, nyaya yangu ndikangoti yakakonzereswa nekuda kwekuti ndainge ndabatwa negodo neruvengo mushure mekunge mwana wangu uyu akabva azosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ange achizoroora musikana uyo waainge akasangana naye kuTeachers College. Mwana wangu paakabva kunoku kumaruzeva achiti ava kuenda kuchikoro kuHarare, ndakabva ndazoita kuti ange achizondivimbisa kuti never aizomboroora musikana waainge achazosangana naye kuHarare. Ndakamuti aiwa, kana uchida kufara unokwanisa hako kufara mwanangu, but ziva kuti kana nguva yako yekuti unge uchizoroora kana yakwana, iwewe ndikuda kuti unge uchizodzoka kunoku obva wazotsvaka musikana wandichakusarudzira iwewe muno muvillage, munhu wekuti ndinenge ndichiziva uye zvekare ndinenge ndiine history yefamily yake. Saka iye ndaitoona sekunge ainge ari mwana ainge achinditeerera, because ndainge ndichidawo kuti ange achizoroorawo musikana wekuti anenge achikwanisa kuzondiremekedza, noti vasikana ava tumahure twemuHarare. So akabva azoenda kuTeachers College and akazodzoka akabva azondiudza kuti iye ainge aine musikana uyo waainge ava kuda kuroora. Ndikabva ndati it is fine, unokwanisa kuuya naye. Saka by the time apo paakazouya nekasikana kake ikako, apa kainge kachitozviita sekunge kakapenga, kachizviita sekunge kamunhu kakadzidza. Ndikabva ndati akaka ndokandikuda kuti ndinge ndichizogadzira, because kaitoramba kutoita mamwe mabasa epamba kachiramba kundibatsira. Ndikabva ndati zvino kana kachiri kudai kasati kadzikisa midzi, what more by the time iyo yekuti kachazodzikisa midzi. Plus ndakabva ndazoona kuti kainge kakanyanyisa kunaka. Ndikabva ndati aka kahure chete kanokwanisa kuzonhurira mwana wangu, and I feared kuti kaikwanisa kuzorambidza mwana wangu kuti ange achizodzoka zvekare kumusha achizondiona. Apa chakandirwadza ndechekuti mwana wangu ainge asarudza kutora kamusikana kainge kakanaka kudaro, kachirakidza kuti kainge kachida zvinhu sei. Ndikati apa handina kana sent randichazombodyawo mushure mekunge mwana wangu atanga kushanda, because ndainge ndichida kuti mwana wangu ambotanga ashanda at least for maybe 2 or more years, then obva achizofunga zvekuti ange achizoroora. Ndakambozama kuti ndinge ndichihwandisa mafeelings angu the way that I felt about her, but nekufamba kwenguva, worst of all, pandakazonzwa zvichinzi ainge abatira pamuviri, ndakabva ndatanga kurwadziwa. Apa ndainge ndava kutanga kufunga kuti paakatouya kumusha kana Zambia ainge asina, kaitongoswera zvako kakatongopfeka zvimatrauzi nei apa kubika asingagoni. And I convinced myself, ndikabva ndatoona kuti munhu uyu was not a good wife for my son. Hongu kudzidza ainge akadzidza, but ndakabva ndatoona kuti there was no need yekuti mwana wangu ange achifira kuroora mukadzi nekuti akadzidza. Ndo pandakabva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiita plan panguva iyoyo mwana wacho asati azvarwa. So ndakabva ndazotaura nevamwe gogo ava, vakabva vazonditi ndainge ndiine umwe mushonga wandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa kuri kuputsa icho chainge chichikura chiri muchibereko chake, ndokubva tazoita saizvozvo. Saka vakabva vazotanga manje kutambudzika nembereko ichiramba, then vakabva vazondidana manje kuHarare. Vakati vandidana kuHarare kuya, aiwa plani ndainge nditori nayo, ndainge ndadzokera zvekare kune muchembere uyo ainge achitawo zvekurapa, uye zvekare ainge achigona zvekuuchika uye achiziva mishonga yakasiyana siyana. Saka ndainge ndakaenda ikoko ndikabva ndataura naye, because she knew the whole situation. Saka kuvana ava ndainge ndakavafonera ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndiine munhu wandainge ndichiziva. Saka iye akabva ati the only plan yainge iripo, kana kuri kunzi inini ndainge ndisingamudi muroora uyu, taifanira kuti tinge tichishandisa mishonga iyo yaainge achiwanzo kushandisa pakuuchika vakadzi, but tichida kuti iyo manje mishonga iyi inge ichishanda in reverse, instead yekuti mukadzi ange achita instead yekuti mukadzi ange
kubatira pamuviri mushure mekunge ashandisa mishonga iyoyo, but mishonga iyi iyo manje yaibva yazotovhara chibereko chemukadzi wacho uyo anenge anwa mishonga iyoyo. Saka ndakabva ndataura nemwana wangu ndikabva ndati gogo vakati unovaziva here? Iye akabva ati hongu ndinovaziva. Ndikabva ndati ndiri kutaura navo, saka ivo vari kuti vane mishonga iyo yavari kuda kundipa. Saka mishonga iyoyo handizivi kuti unonditendedza here mwanangu kuti ndige ndichizouya nayo then wobva wazoipa kumukadzi wako. Aiwa, kana vana vangu vakabva vatofunga kuti amai vanototida, ndakaenda kuya ndichitopretenda ndichitoita sekunge ndikuda kuzama kubatsirawo mwana wangu kuti mukadzi wake ange achibatira pamuviri. Saka nekuda kwemishonga iyo yatainge takambomushandisira, ainge ava kuti muroora wangu uyu kana ari kumaperiod aiita mazigadhi uye achiita maperiods ainge achirwadza zvekuti aikwanisa kutova pamaperiods for more than 2 weeks munhu angori kumaperiod. Saka ndakabva ndazosvika kumba kwavo ndikabva ndazobuditsa mishonga iya yandainge ndakapiwa. Ndikabva ndati sezvamunongoziva kuti gogo ava kubvira nesuwo vakatotibatsirawo zveshuwa. Gogo ivavo vakatondibatsira pamwana wangu because ndainge ndichingoita vana vasikana. Saka ndakabva ndazoenda kwavari pandainge ndichidawo mwana mukomana. Saka ndakabva ndavati mishonga yacho ndiyo iyi. Saka ndakati ndichinomupa muroora uyu mishonga achiigamuchira, ndakabva ndafara zvisingaiti. Ndikabva ndatoziva kuti zvangu zvainge zvatoita. I was now protecting my family. Akati anwa mishonga iya handina kana kuzombogara, sezvo ndainge ndakaudzwa nagogo vaya kuti handaizofanira kuti ndinge ndichizogara kwenguva refu. Ndokubva ndazodzoka zvangu kumusha. Ndakati ndadzoka we waited but mukadzi wacho haana kana kumbogara akabatira pamuviri, nazvino haana kana kuzombobatira pamuviri. Saka iye mwana wangu ndakabva ndazomuudza kuti sezvo mukadzi wake iye ainge achitadza saka ndakabva ndazomuudza kuti sezvo mukadzi wake ainge achikoniwa kubatira pamuviri, zvainge zviri nani kuti ange achitsvaka umwe mukadzi wechinumber 2 then over aita vakadzi vake vaviri. Nazvino mukomanashi kunyange zvake agere kuHarare nemukadzi wake wekutanga, but pamusha ndigere newechinumber 2 uyo akazomuzvarira vana. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Muzongotiudzawo kuti ikoko kwacho kwamunoposta vachazoti kudii, nekuti tinongoteerera maconfessions enyu paWhatsApp group. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo gogo ava mucomment section zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hey, strange things do happen in this world. Pane umwe senda message akati kana uri muroora ukapinda mumusha panyaya idzi dzekunzi kuuchikwa, hanzi hakuna muroora anobatsirwa kuuchikwa navamwene vake. Unofanira kuti unge uchidzokera kuhama dzako. So I hope kuti kune vamwe avo vanenge vachitambudzika mbereko, kana zvikanzi muri kuda kuuchikwa, it is far much better that munodzokerawo kuhama dzenyu to avoid zvinhu zvakaita saizvozvi kuti unopiwa mishonga uchitonzi mushonga uyu ndewe kukubatsira, izvo uri kutokondemewa even more. Hey, strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndinonzi Miriam, not a real name, and I have been leading a praise and worship team kuchurch kwedu. Saka church yedu iri muno muHarare for several years now. Saka to everyone who knows me, who sees me on stage, iwo vanotongofungidzirawo kutoti I am one of the devoted woman of God, someone who leads church in worship. And havatozvizivi kutoti inini at the back there is something that is going on. Vanhu zvavasingazivi ndezvekuti I have a secret mukoma. This secret yanditambudza kwemakore nemakore, and this is my confession. Saka zvinhu izvi zvakatanga when I was just a teenager. I grew up in a Christian home, but upenyu, life was not easy at all. Vabereki vangu, they struggled financially, and zveshuwa ndainge nditori desperate for a way out. One day I was then approached by this other woman. Mukadzi uyu, she claimed
assumed kuti she could help me achieve anything nekuda kwekuti I had a beautiful voice. Saka I wanted life at that time. Ndainge ndichidawo kuimba ka iwawawo ma-urban grooves. Saka I wanted anything, power, because of my beautiful voice. Saka she told me kuti I had a gift, a voice, and your voice can even move mountains. Saka with her help akava anditi I can make you to become famous. Saka akanditi iwewe, for me to make you to become famous uri kufanirawo kuti unge uchizoita covenant with me. Saka handina kunzwisisa mukadzi uyu paakanditi ainge achida kuzoita covenant neni. This was after ndaenda kune imwe talent show. Saka after that talent show ndainge ndakatosuwa kuti handina kuwina nemaimbiro acho awo andaita. Saka mukadzi uyu akazondi approacha like backstage. I was young. Paakangonditi tinosaina contract, a covenant. Saka ndakafungidzira kuti maybe contract for a music label. I wanted to escape poverty. Ndikabva ndatongobvuma paya. Saka mukadzi uyu akabva azonditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoya kuma offices kwake. Saka akabva azondinyorera the address uye zvekare nema directions on a piece of paper sezvo ndainge ndisina phone. Saka ndakazoti ndawana mari ndini uyo ndikabva ndazoti mutown. I then went to her offices. Ndakati ndaenda kuya ndokubva tazotaura tikataura. Then akabva azoti ainge achida kuenda neni kumba kwake. Takazoti tasvika kumba kuya ndokubva ndatoona kutoti pamba pacho paitorakidza kutoti painge pari pamba peng'anga, but mukadzi uyu iye she was a satanist uyo ainge achiita zvokupa ng'anga masimba. Takati tasvika kuya ndo pandakabva ndaudzwa kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiitiswa dzimwe mhiko dzacho hadzitauriki in public mukoma. Saka that is how I was introduced kune zvinhu izvi zvesatanism uye zvekare ndokubva ndazopiwa dhimoni iro randakanzi this demon will give me everything but in exchange for my soul. Panguva yacho I was desperate and young. Ndakabva ndazongobvuma. Saka from that day going onwards ndakabva ndazonzi I was not going to be allowed kuti ndinge ndichizova like a musician zvokutoti ndinozotonorekodha ndichiita sei. Saka ndakangonzi basa rangu ndiri kungoti ndinongoimba muchurch because that is where my mission is. From that day kunyangwe voice rangu changed and it became more powerful zvekuti kunyangwe ndikaimba so vanhu muchurch vanototanga kutoyeredza misodzi and whenever I sing vanhu vanobva vatonotisa. Saka after service vanhu vaingoramba vachingonditi une voice mwana iwewe, and paunga uchiimba I was feeling the presence of God. Saka ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichijoina praise and worship kudzamara ndatova team leader we-present worship. Saka vanhu zvavasingazivi ndezvekuti voice iri, even though vachifungidzira kuti this voice is from God, but chavasingazivi ndechekuti voice iri randinoshandisa it is a voice that is not from God. Ndakatoitawo a covenant with a demon. Saka nguva iya yekuti tinenge tava kuda kuenda kustage ndine rimwe bracelet rangu iro randinongoburitsa muhandbag mangu. Saka kana ndikangogara ndapfeka bracelet iroro then ndinobva ndazopfekwa nedhimoni, and kunyangwe ipapo kana kuri kunzi vanhu dai vaida kumbotaura neni, even the way that I will be speaking it will be different because ndinenge ndisisiri inini. Like an example that I can give you ndeyekuti vaimbi vazhinji vanozviti ivo vane maalter egos avo uye like vana Beyonce vainge vachiti sometimes when she is on stage anopossesswa the spirit of Sasha. Saka inini ndo zvandinoitawo apo pandinenge ndava pastage then I have an alter ego yangu yandinenge ndinayo. Saka demoni riya is my alter, my other personality. Saka panguva iyo pandinenge ndakamira pastage mukomanachi ndinoti ndichimba kudai ndinobva ndatanga kuchema ndichichema, and when I am looking at the people in church ndinenge ndava kusaona vanhu but ndinenge ndava kuona madhimoni. Uye zvekare later on ndinobva ndazotoona ndatomira just before the throne of the devil, and anenge akatogara on his throne and I will be worshipping the devil ndichitobatsirwa nemadhimoni aya tichitoimba and worshipping the devil. Saka each and every time pandinenge ndichiimba I will be helped by the people vanenge vari muchurch tichitorumbidza Satan. Ndiro basa rangu iri randakapiwa, and most of the people vanotoya kuchurch uku kwacho kwandinonamatira most of them they just come. Saka pose apo pandinenge ndichiona vanhu as they will be lifting their hands in worship vachichema, and I just say kuti I wish kuti dai vanga vachiziva kuti how am I deceived
receiving them. I want this thing to stop, but hazviite kuti ndinge ndichiregedza kuita zvinhu izvi zvandiri kuita, because this is part of the contract. Handina murume, handina mwana. This is part of the covenant that I signed. I have continued doing this week after week, leading worship with a voice, and my voices, they are always changing, because demoni racho iro rinondicontrola, demoni racho na iro, it is a very beautiful voice. But hey, I just wish kuti dai vanhu vainge vachiziva kuti demoni racho iro, how ugly it is and scary, vanhu vaikwanisa kutobuda muchechi vachitiza. Ndiyo confession yangu iyi mukomanashi yandiinayo. Ndinodawo kungoti Mwari vange vachindiregerera nezvose izvo zvandiri kuita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka she changed the location. Vakati handidi kuti vanhu vange vachizosuspecta hanzi chingoti ndiri muHarare, but hanzi kuchechi kwandinoenda, I am the present worship leader. Pandinenge ndichinamata ipo paya, hanzi ndinenge ndisinganamati, and I won't be praising the Lord, but I will be praising the devil. Hey, just imagine kuti imi munenge muchifungidzira kuti muri muchechi, but hanzi munenge matomira before the throne of the devil, helping this woman nemamwe madhimoni anenge ari muchechi imomo muchitorumbidza Satan. Strange things indeed they do happen in this world. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu August uyu, mwedzi waAugust. Hey, mukoma, zvakaitika ndezvekudai. So last year takabva tazobatana semhuri, tikabva tati tainge tichifanira kuti tinge tichizovakirira makuva. So I think kuti pane umwe akabva azoganga ipapo, ende munhu wacho tinotomuziva. Saka tine imwe hanzvadzi yedu kubva last year akangotanga kungoita mari, ende takatombozama kuti tinge tichiita a family meeting naye. Tikabva tati hatisi kunzi munhu unokwanisa kungokaruka waita mari, but we just want to know kuti mari dzako iwewe, how did you make so much money? Saka akabva atadza kutipindura, ndokubva azongosimuka akabva ati zvamuri kundiudza it is utterly nonsense. Ndokubva atopinda muzimotikari rake. Mukomanashi akatenga rimwe ziford rekuti amene kuti mari yacho akaiwana kupi. Nazvino mukoma ane imwe mari inotyisa apa. Iko zvinozvo akatoroora mukadzi wemuno muSouth Africa. Saka tinotongosuspecta kuti munhu uyo ane zvaakaita chete, because patakaenda tose kumusha ndisu takatomubatsira tikatoti mukomana wava nemakore ungori muno muSouth Africa, tofanira kuti tinge tichidzokera newe kumusha. Saka takabva tatobatanidza mari dzekuti naiyewo ange achiwanawo mari yetransport, ndokubva tadzokera kumusha paya. Then tikabva tavakirira makuva as a family. Patakazodzoka mukomana akabva azomboti zizi, akazongobudikira mukoma ava kutodriva zimotikari rake iroro. Isuwo takabva tatanga kusangana nemaproblems like izvezvizvi nemurume wangu, tiri kutonetsana zvimwe zvaizvo kutoti zvitori very serious, and murume anotondirakidza kutoti ava kutondisema. Iniwo futi shungu dzekuti ndige ndichiva naye, like kana asipo ndo pandinenge ndichiti murume wangu ndinomuda. Iyewo kana ari kwaanenge ari anotondisenderawo message kuti I have been thinking about you, but kana akangodzoka kudai tinobva tatanga kuparana, kutorovana. Izvi ndo zviri kuitika kwandiri nekuvanin'ina vangu nemacousin sisters angu. Tinoita sekunge tinopota tichirarwa nechikwambo. Saka mwedzi uyu waAugust unondirwadza. I am regretting kuti dai tisina kumbogara takaenda kumusha kwacho takanovakirira makuva, because I had so much peace in my marriage. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.